Police Commissioner General Godwin Matanga last week deliberately avoided Vice President Constantino Chiwenga, fearing backlash from President Emerson Mnangagwa. Now iyi yava kupisa manje muri Zimbabwe kwazvakuendaka pane chinhu chinenge chinoda kuitika pamberi apa, chinhu chichashamisa vanhu. Sana mina mashoko anobuda nyogwa muzara nazo kuti subscribe like turn on the bell icon. Tinoona munhu umonyogwa muchinzi pana pamuzimu ayi. Instead of inviting Chiwenga, Matanga extended the invitation to former Vice President Kembo Mohadi to commission 450 police vehicles. Sources within ZRP headquarters revealed that the original invitation was intended for Chiwenga, but Matanga altered it due to concerns over the ongoing power struggles within ZANU-PF. Now iri panapa yachizokora manje tikuona kuti pane motokari 450 dzakakomishonwa dzemapurisa dzinzi aiwa ndedzekuti mapurisa kukwanisa kufera maSADC delegates. Panapa zvamungoziva kuti mutungamiri wenyika ndiIdi Mnangagwa anoteerwa naChiwenga, the second deputy ndi Mohadi, but later invitation yange yakanzi Chiwenga ndiye munhu ari kufanira kunokomishona those vehicles, but Matanga anosvika unorabhisha unoti hatimudi ngatisei Mohadi. Chimbofunga kuti kana uriwo mutungamiri and then uri kufanira kukomishina kati ndiwe mukuru panguva iyoyo, woona munhu mudiki kwauri achipiwa the powers to override you, how do you feel? Panapa tiri kuona kuti Chiwenga is now a hot potato because everything is now against him. Ma-institutions ese ari lawyer kuna Idi Mnangagwa aiwa ava kumusideline, ava kutodismissiwa from his duties. Chiwenga hapana pata kutongomuona as an ordinary citizen, but he is the very person akaita kuti these guys vakwanise kusvika pavari, kudya kwavari kuita zvingade zvakapera izvi, but ndiye akaita kuti vave secured vasvike pamapositions ewaya. Chipotidze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, awa chinyatsora kuratidza betrayal. Ina comment section medu musangano subscribe like turn on the bell icon.